Hi guys, tadzoka guys. Tadzoka. Hi guys, kuri pisa singaiti asi ndinoti naMwari ndasvika zvakanaka guys, ndafamba ndasvika zvakanaka guys, ndasvika zvakanaka. Ndasvika zvakanaka guys, kuri kupisa ndikungoona unongoona kakusvika kapa nzvimbo asi naimi vagari vekuLeicester ndandakaisa icon ka ndakubloka mino neningikiri neicon naimi vagari vekuLeicester ipo panapa patizopiwe matiketsi here ime mota. Thank you Pamela, atipiwe matiketsi emota here patakapaka ipo panapa paparking yawe nokuti mahotera ekunoka kugaizika. Thank you Ella, mahotera ekunoku ukangopaka guys uri moto imomo unopiwa tiketi. Hesiraviro unopiwa tiketi, saka tipiwe here tiketi naimi vagari. Sally siya vanhu vaite zvavanoda Sally, each to their own. Sally, each to their own. Thank you Irene, thank you. Problem ndekuti zuva nhasi kwandakatarisa uku zuva harisinasobudisa kamera but bo guys ndati matindoita sei kuLeicester. NdikuLeicester saka ndikubvunza nyaya yematickets. Go and register your car if the hotel have a booking. Handiti thank you if ndiwataura zvinhu kwazvo iwe nokuti takambopaka kune imwe holiday inn Peterborough tikatopedza zvataita tikatobuda tikaenda mai mwana tame kuma ndarivara mai mwana ndione zitiketi riri kuuya ndikati tiketi rei dadi kwai makanga makapaka pahotera hamuna kubhadhara hamuna ku ndikabva ndatoenda ndikanoti mati pahotera parking pahotera inobhadharwa zvikanzi munofanwa kunyoresa makangopinda. Guys ndikatoiruza nyaya yachona guys, which part holiday inn kwanzi Mabaleka you look nice but mino saka mino choda ndicheke here naye Mabaleka ndindiudzawo kuti plan iwe yandingaita nemino indeipi iwewe sewewe Mabakela wakazvimiririra kudai so chimbondiudzawo plan yekuti sisimeli torai mino iyo mucheke kana kuti torai ndai munokanda mbini kana kuti sisimeli iumbei makadai itai so muidai ndodi chimbondipawo advice iwewe semunhu akasikwa naMwari so pamino imbondipawo advice ndatambura nayo ufunge imbondipawo advice kuti ndodii nayo ndikutodawo advice yacho kubva kwauri ndodii. Ayo mbomira nimbowa ndingikiri guys, mbomira nimbowa advice kubva kuna cousin kuti ndodiiwo zvandakangosikwa ndakadai saka ndoita sei ndikuti ndinyatsokuwa kuti ndo kupa mwana good advice guys. Tingangosvera munhu achikupa advice iri right animona regai tinzwe ndodii naibhuru wangu mboya kure pana paunozoti imi mde mukanda makadai kana kuti dai makadai umbondipawo advice kuti ndoita sei. Mabaleka ndiwanyora kamagi chindipa advice kuti ndodii chindipa advice ndiwanyora comment handisirini indozati ndakangosikwa ndakadai ndangozvagwa ndakadai so ndakatofanana nababa wangu kaidi ndakafana baba wangu kaidi guys
ndikatozvagwa ndakatosikwa ndakatodai. Saka ini ndofunga kuita sei apa ndatokura manje. Ndinofa kuita sei? Ndofunga kudii manje because munhu wangatofunga kutoudza ndi mudhara wangu kuti kwemimi makaita sei kuti but mudhara wangu ndozvaanga achingovewo manje. Mudhara wangu ndozvaaitongoriwo. Saka manje chidai anga aripo so ndichitogumbuka kuti but mudhara uyu shuwa anga ndizvarawo ndi pamhino yakafanana neyake but ndaizomuita seiwo. Ondibvunza kuti naye mwanangu saka ini waida kuti ndikudii ndidini nokuti iniwo ndo yandakatozvagawo ndinayo ndomuti chii. Guys, ndo itoripo iyoyi itongoijairai iyo mino iyoyi itoijairai kuti ndo itoripo haina kwainoinda kusvika muguva. Esikani momuzima sora seiko madhuve maswera seiko mai yokubereka ezvimo tikigwa wenyu mutikigwa mino yake shwa muri makazvara kwai ndiocheka ndinoita sa Michael Jackson kuno plaster kunoisa cheplastic. Guys unongobvunza mubvunzo wona tiye munhu achari kutokudza ka arikutadza kuupindura wokutongoziva kuti hapana game. Munhu acho anenge achidudza kuti mino ndobva saka ndidini haanawo ansa yekuti andizoti chiitai makadai wongoona kuti saka game racho raperera ipapo. Anoona game rinongoperera ipapo. Newe mino iyoyo unodotuka kudai so iwe I am beautifully made, yeah, with the image of God. Akuna imwe image yandaizombokumbira kuna Mwari kunze kweyo nokuti ndiwo vanenge vachitoziva kuti akakufanira kakukodzera. Pamwe ndiye vakatondipa mhino katukutukuka pamwe izvozvo ameni zvaitodi. Saka vakataona zvakakodzera kuti iyeyi ungapuwe irori zimutumba irori rikaurouya pano zvondodi. Afana baba wangu guys, afana mudhara. Zvakaoma. I'm wonderfully made. Zvokutodaro asi anongotuka mine yambositi ndaimbokukwidza macontest nemino ndichidowina zvokudowina zviya. Ndaibvunza nokugweru iwe. Ndaidowina zvokuwina zviya ndichiita macontest nemino iyoyi. Waizomboiziva kuti iripo naiwe. Waizomboiziva. Majaji aitoti iyeyu ndiye awina uyu ndichitowina. Izvi hauziviwe. Name guys, hapana here saka vari muLeicester mumboyawo pano guys. Vari muLeicester mujuice. Saka munodzoza kuti mose hamuna kuinvitwa kupati ende mozviitisa ini guys. Mese imi hapana munhu akainvitwa pano. Ndindabva uko kwaisimuka ko maiwe. Kusimuka kuri expensive wangu uchandiona mukati ya. Ndiri zvachoda kutobatwa. Kusimuka. Haibudi kusimuka chazonda mukati kubusunga zviti. What kind of a joke is? Na ijoko racho harina kidzi naimai acho. Asi mazonita tozozvijaira tatongozvijaira totongopindurana accordingly. Zvinoenderana. Pindura accordingly bebe. Utofunga kuti mino kune mumwe wandakaona ndakamboka ndapikicha apa. Ane maburi chete. Guys. Zvototi aitotaura kuti ndinotya kufamba ndoseka wananonditiza. Ano maburi chete. Hana mino. Utoti Mwari ndokutenda ishu. Kandipa mino. Yvonne ndiri pa holiday in. Uya. Sisi mave. Kwa America komunike vatukuda kwa America next year sisi mave. Ndo wari. Tuteti kuhudu kwenyu kwa America next year kana Mwari wakatendera. Tiri kuhudu kwenyu next year. Anzatina. Sure momsi mima hai mutemba nomwe zvakanaka ini. Hanzi Nose family. Tiri Nose family ko zvinotinga iramba iyi. Itoripo Nose. Sure todi. Nose is here to stay. Hanzi maiswa makeup. Belinda iyo yandangota ndogaine iyo nguva ndangobuda yapa live ndichimanyamba. Ndangobharangidza ini. Hands anti go and park in bro. Handishapinda mu reception baba. Nenda reception ndononyoresa. I think zvataura ndozvimeke sense. Zvatakambodzwa holiday in Peterborough. Iganisha nanyoresa. Zvokuinda kwandisingazivi ndiri ndorashika zvangu guys. Tiri ndobiwa ndoti nani chibuda muno njinde pinongozwa muno kadi. Ndichitobuda pano ndakananga Peterborough. Ndichingobuda pano ndoti ndakananga ku Peterborough kuya ndichidzokera. Haivhinda kuro. Hanzi kune World Cup atosvikako. Makeup ndaita ndoga iyo ndaripoigona here guys.
That's what I'm going to say, guys. When I make up and data, don't go barangiza, guys. Don't go barangiza ndoga. When I make up, don't go barangiza, guys. The barangiza, guys. They go to an Shakira Urubas. They go to an Shakira woman, guys. Nai mari nai Jesu. Asi Penelope not out shuriri. Penelope not out shuriri. And Penelope has written GoFundMe, me, guys. Penelope has written GoFundMe. When I Penelope has written GoFundMe, guys. When I Independent when I was written a GoFundMe. Escan Baba scan now recoup. When I guys, Penelope was written a GoFundMe. Quite creator wanting to travel. Was written a Marikuta family at poor 20 pounds. Moving as you said, I want to once kindly support content creator wanting to travel. You don't know to marry anyway. You have 20 pounds, guys. Muruku get 20 pounds. You don't go at me. 2 hours ago, Hansi, I'm a princess from Zimbabwe, currently living in England, and I've got a big dream. The Vice Shindeg. I want to travel all around Europe, creating amazing content and picking up beautiful lingerie along the way. Every little bit helps, and your support can make this dream a reality. If you believe in the power of creativity and travel, please like my comment and share the post. Let's spread let's spread the word and get this journey started together. GoFundMe ekuchapuwe mari kutravela. What would I travel around the around Europe? At least you got 20 pounds. I'm not to say the 20 pounds. Kwaina nchitenga mkaenda famba nemalinjari yangu nenchinda nawo ndozvaudza vanhu kumurungu ndobva tomuti what's chat me ndobva tomisira namba Penelope ucharogwa muno chete uchatorogwa muno guys varungu bva tomisira namba dzemuno chete zvikanzi chat me up ndobva toisigwa namba yemuno ichi nemurungu yana poto nogugula murungu kazvakoma. Uyu unkarada muri unkarada munhu wacho ari kumutiwo ndisiro chatimia andochisa zvakaoma. Hanzi Mazepe adzingwa ndiani adaro handizivi ndakangonza kugwatsana nezuro. I don't know how true it is. Ichokwadi here kana kuti ndezvokunyepa. Ndamugugula munhu wacho mene zvakangoita ita. Michael Lisa vangu vari palive 1 Belinda kasekena na live yacho. Dai muri kuti Mazepe aita sei? Hello Florence, mati Mazepe adini guys? By the way, zvinozoda here. Mati Mazepe aita sei guys? Ndindeku. Hambo pindi mawana anyora chokwadi, anyora chinangwa chake kanduda mari, hana kuba, atara chokwadi ndikuda kutravela. Ndichifamba nelinjari yangu, andichero kaenda kupecha ikanongo chama. Hana zvanombosunga anotoningirira. Anzigoma adzingwa here. Andizivi ndezveshuwa here. I don't know. Adzingwa ndimabridge adaro. Anyway. Avidede marongo muira wotsi awani asaramiyo. Deported. Ishuwa here mutamba kamwe. But nezuro angari panapa. Thank you Fafi. Nezuro angari pano one. Nezuro he was here. Kama bridge hakuna huko. Makuna
achiri ngotukana nevanhu here mazepe vedu ve achiri thank you trainers achiri ngotukana nevanhu here guys mazepe ini ndatoboka tiri masainasi enhingikiri guys uyu masainasi affectwa manje my guys honai munhu anongofamba nemaspray kunge benzi guys honai spray mapirisi spray mapirisi saka maallergex aya izvozvi ndotomwa maallergex piritsi aya kuti ndikapinda maallergy ayaya hanzi akangopinda one shame saka ndikamwa allergex piritsi iri ngai nditorimwa rinombondichovha pasina zvonini kana chichi spray ukabloka wospray unotogodiko guys hanzi aita video mabridge achiti chii nai kimsi hanzi chii ngarige kutukana nevanhu mazepe ngasiyana nekutukana nevanhu vanhu vari pano vakachena guys mazimba vakachena zvekuti vanhu vari pano vakachena vari kupinda makambonawo here guys kuti vanhu vane chiningirikiri chikapichi vanoda kuningirira haisiri raisa ghost simene vane chikapichi guys makambona kuti vanoda kuzviona kunge they've made it in live vane chikapichi vanhu vane zvifamba nezvikapi zvozvizvi vanozviona kunge vakatoningirira vakato uyu hanzi madhamuzorare here handirare aya manani ningikiri hararisi aya hararisi aya then ati kudiko ayo aya haasi madrosiness aya ndeasingabatisa vanhu ari pano vakachena guys vanhu vakachena kufoni yangu yanobaika kune ningikiri kune live ya Queen of Gossip guys, hands we miss my vitamins. Don't worry, my vitamins I will come there soon. Ntu ani time ino manje ningotoka nga maunda kambo yakuno. Kaisire ga ndipinde mkati. Zvikapi zvozvi. Zvikapi zvozvi guys, varanasa kuti they have made it in life. Ne zvikapi zvozvi. Munhu usanenga nechikapu. Ukaona vatezuva bata chavo. Ukaona vatezuva bata chavo chikafu pakadai. Abata chavo chikafu ukati they have made it in life. Zvikapi. Kuba kwedu kuda kwakati kuda kune foja izvi. Nyambisa nonosa ndainda. Kwanzi nemiwo. Let's try this. Are you safe? I think so. No one more paka masiko ngoma paka masaini. Ndovo mapani pari safe. Again ndimirire murungu wangu. Ati ndosvika pa 10 minutes. Shikunoza ndiwaiza nike. Can we see what you are wearing? You can see guys, but kuti ndibude pane nyaya guys. Kumka usindona mukatiki. Kwa chine zita chikapi chiere. Kwa chino ichi Stanley. Indongo chiti chiflask gini. Zvikuti chiStanley ndozvowo pano. Indongo chiti chiflask. Zvikuti kwa chiStanley ndozvowo pano kwa icho chiStanley. Again the boots. Put the boots guys. So. Hello. Hello. Hi. Hi, Ndipanze. Musha. Ndaiona sani but naenda kubvunza kuti motikari dziri safe atopiwa matiketi ekati kunonyoreswa. Aiwa no. Oh. Alright, bo. Alright, ndikuya. Alright. Tipanga namaglass angu ekumeso guys mukatuma. Kaniboriga mapika nasi ngangogwadziwa ninga wamusoro 2 minutes zodzi. Ndo wamusoro kanga sapfika maglass wai. Kani masiye muno nasi. 2 minutes ninga to wamusoro kani. Akaiti ndi. Ndipfeke boots guys. Asadi muno satika nakapfeka boots yakareba guys. Unofanga kuti unganditadze dress rake. Unofanga kuti ungoita uyu.
guys. Apa tungoita flat shoe. Kan chapena ni so mun kundo ne. Hey. No mun kundo ne dai guys. Can you see me? Can you see me? Mun kundo ne guys. Eh? Mun kundo ne. Nada, thank you. Mun kundo ne guys. So da muke so. Mun kundo ne. Mun kundo ne. Mun kundo ne guys. Koja musya zondi pila. Pila. Then take a putsu guys. Iyo putsu yangu iyi ndakabva South Africa ndakatekegwa namadhayaris. Titongotseka iyoyo. Asi zviri bvudzi pasati tikipinda tinotongotseka putsu iyoyi guys. Totongopfeka iyoyi. Ndakagara ndakareba guys ndachiita koporeba kupinda mudenga kudai. Ndichajaira kupfeka maguku here asikana. Zvakaoma. David webuza. Kumase kamera mberi kunge acheri wani. Yawe cheri asuri pano. Which one down? One down puts topinda kune imwe guys. Zvakaoma. Aiwa. Samur gada kupoya. Ndokwa screenshot. Akapengera pa ine mistake. Chacho. Let's get something. Wait. Kandi kuta mirai. Ndokufunga wa. Ndodiko. Aita guys. Apa ndafa kutsvaga nikirikiri guys. Plastic. Rokuisa masendo sungati hapana zvipaningabo. Pane it's I didn't know that copy there and it's for people who have made it in life. This scam. Second of all, please see my eyes blue. Then check the plastic in the pizza. Plastic. See my pata guys. What did you buy, guys? I'm not gonna go, guys. I'm good again. What I could be nene. What I could be nene, guys. What I could be nene, guys. That's the I hope I'm going to charge up because topinde dosa. Topinde, guys. Topinde dosa. Muda kupinda we. Muda. Ini zvakanaka nanyatso kupaka padhuze neuyu.
yacho kupika paka padhuze pandozoti branda kupaka zvakanaka. Ndiani kunondifonera ndabata muchibhegi ndichipinda mukati munhu wofonavo? Ndianiko iyeyo? Hello, who are you? Hello. Womusheka njani? Alright, bo. Alright, sir. Zvefetse motoka ngava mutozvitoripo ndasiya ine zvibhurashi. Oh, alright, bo. Thank you. Aiwa kati. Mudhayarisi paita nichita murigadzisai pamukaka apa kwai plus moita matachachapu tachapu ndo pasinacho makeup yaitwa nedofo saita here hai muri right pavamira chinyasoona zvaita here zvaita here zvaita zvaita here guys makangwara ine chenjeri muna ndimoda kuona birthday party, 50th birthday party. Zvasina ndadress regold ndorogara ndinaro saka ndangopfeka irori birthday party plus ndindiri MC kandofa kutora spotlight handinde ndiri kumusoro ndinde ndakataswa nevanhu kana aishamwari unoda kuti ndigara ndokuvhara usati wandiudza zvekuti dressing ndigare ndazvijustifya mamugobhoza ndigare ndazvijustifya usati watanga kundudza asona vakale gold arapa usatanga kuti dressing hedge mira justify myself first. Yeah. Ndizvofona vidweki hadi kundiona ndakangoti vidweki hallo musikazani ndaiona ndichaita ndichaita ndinopinda vadopinda papatapa akana handi aiwa kani sure transport ndaiburitsa wani ndege transport waiona iwe unoda kuti ndidzokorodza apa ndopatoina mapacha apa vanhu vapinda vaiko guys uko hi Welcome. thank you how are you I'm good. Oh, you're looking good Wonder. queen You didn't mind that? vasikana vane vanhu vakachena vedu look at your andisubudisa face yako don't know what dress chet look at it guys vanhu vakachena vasikana hey zvakaoma alright guys ndakupinda muka ndakudzima ndichika ndakudzima life hamusati mave nevanhu hamo anyway handitika hamusati mave nevanhu haiwa inini saka maunchindimanyisa musati wo alright because ndakabata 6 ka so guys ndakudzima nditika inu hamusati mave nevanhu ndozodzima hangu manje ndichadzima manje ndichadzima manje handitika kuna vanhu vapinda pano tombotaura ini makandita disi